Saka tine aya manje aya anouya akadaiso questions kuti apa muri kuzviona here kuti days, hours, minutes. Saka mubvunzo wedu wekutanga toda kuziva kuti maminutes mangani ari mu1 hour. Saka 1 hour iri equal to chi? Saka 1 hour is equal to 60 minutes. But hatigumiri ipapo, tovunza futi kuti ma-hours mangani ari mu1 day. 1 day is equal to 24 chi? Hours. Handiti? Saka totanga tazvibvunza kuti ma-minutes mangani ari mu1 hour, tozozvibvunza kuti ma-hours mangani ari mu1 day. Handiti? Let us remember what we have to add. Handika? Saka panapa, what are we adding? Days, hours, minutes, 3, 15, 40, 48 upon the 2 to add like this. Totanga ta add as with normal. 40 plus 40? 80 yacho anonyorwa pai? Good. Ko 5 plus 8? 13. Carry chi? 1 plus 1 yacho? 2. The 2. Saka chi? Panapa 23 handiti. 3 plus 2? 5. Like this. Saka answer yatiri kuwana if 5 days, 23 hours, 80 minutes. Handiti? Pane problem here pa answer yedu. Tarisai kumcheto. Kuna 80. 80 minutes yadarika 1 hour here. Saka toziva sei kuti yadarika nemangani? Toda kuziva kuti ma-minutes mangani pamusoro pe1 hour atinowana with 80 minutes. Saka tikati 80 minus 60. 0 minus 0. 8 minus 6. Handiti? Saka pozorwa kuti tinechi 20 minutes. Mapaona? Saka 20 minutes dzacho tinogona kubva tatodzinyora papi? Panapa. But muri kuzviona here kuti mu 80 minutes tabvisa 1 hour which is 60. Saka tati minus 60. Saka 1 hour ratabvisa rinoenda kupi? Tinori edda kuma hours kunoku plus 1. 23 plus 1 ndiani? Sazora kuti panapa taanani? Taana 24 panapa. But hatikwanisi kunyora 24 muno. Nekuti 24 hours i1 day. Kora kuti 24 hours dzacho tofanirwa kudziconverta kuma days. Dzoya dzoedda futi chi? Panapa. But 24 dzacho handiti ndo dzatoenda kuma days. Kureva kuti pama hours pasara paine chi? Paine 0. Handiti? Saka 5 plus 1 ndiani? Saka answer yedu is 6 days, 20 minutes. Zionekwa? Pane mvunzo here anyway. You okay? Yeah. Hamuna mvunzo? Manzwisisa? Yeah. All right.